vazviona kuti nhumbu yauinayo ine 6 months ndeye pasofa nemurume wavo uyu. Mama, ndimawanda simudza. Taurai chinhu 1 chamunodoti Mwari akuitirei. Ndoda kuti Mwari andivakomborere munin'ina wangu aroorwe abvisirwe pfuma. Idumburei. Tine nhumbu but mukomana wacho ari kuramba. I love your voice. Murore maoko. Ende nhumbu but mukomana wacho akuramba. Mamukuru zvese. Taurisa kwakasimudza voice. Mushe murisei prophet. Abozve kuti. I want to be gamja. Mdara manje. Murore maoko. Mdara. So mama, makumbira kuti munin'ina aroorwe. Ndakubvunzai kuti chamunoda kuti Mwari akuitirei chii. But imi maigona kukumbirawo kuti muite mwana kaini. Nokuti inini ndiri kuoneswa imimi mine dambudziko rembereko, ndizvo? Hongu ishe. Nekuti handisi ishe chete. All right. Bamukuru. Munoti kuti mudzimai wenyu instead kuti akumbire kuti vaite muite vana atarida kuti aroorwe. Munoti kudii nazvo? Ndoona chakaipa wangu prophet kuti vabatsire mainini vapindomba mavo. Nekuti pane mukomana anonzi Weli anga achitipromisa kuda kuvabvisira mari this year. Saka ndada kutoti wangobatsirwa zvavo vagare nemurume. Weli wacho ndiye here murume muridzi wenhumbu? Ndiye here muridzi wenhumbu Weliwe? Hongu. Weli makambomona here? Ndakambomona mwedzi watabva uyo. Aiti chii? Akauya achiti maiguru ndoda kubvisa mari asi kubva pandakamuona pacho ndo first time kumuona nanhasi hachawanike foni yake haichaiti. Achitopromisa kuti arobvisa mari? Mambomona here Weli? Ndisandamboona. Okay. Now mama. Hongu prophet. Mati Weli asudayira phone. Okay. Nditorero chair. So what I'm going to do, mama, ndiri kuvapa spiritual spectacles kuti tilokete Weli. Munhu anofanira kana munhu wamitisa unofanira kuve responsible. Ndizvo? Kana zvaitika bamukuru ndoda kuti muzotoka ndimi baba mumeka sure kuti Weli apinda paposition. Ndizvo? Ndizvo zva prophet. Kwewe kumusha kwakasautokuze? Hongu. Waiton. Ndokumbira kuti ndopa mwana uyu here akasitakura kaundoipa sisi? Topa sisi? Okay, mama. All right, beside chair yangu. Munogona kugara pasi here mama? Ndokumbira kuti mugara apa. It's fine. Ndoda kuti vagara apa ndedika muchatarisa kumberi uko mozotiudza tokupai maziso ekuti muone mozotiudza kuti maonei. Shamwari changu ndedzipi apa? Kanzwa nchimba Gloria. Mimi bhai pa church, don't worry. Vira henya. Say it on. Don't worry. Now, this is not an attack, but she fainted because of what she saw. So maasha ndokumbira kuti muva chagiroka na paseri petenda, paseri pane mepo, because even if I prayed, she fainted. Munyatsova takura zvakanaka, muvaisa zvakanaka ipapo. Imimi vaviri swedera. Papa? Prophet. Mukuita kunge pfungwa dzenyu dzisiri panapa, chii chikunetsa? Dziri pano. Are you sure? Yeah. All right. Do you love
your wife. ndomuda singaiti. Mudzimai wenyu. Unoda here sisi wako? Sisi wangu ndinoda zvisingaite. Vachamuka here posi mama wakafa nekudonha. Mama wakafa nekudonha? Hongu. That's why you're worried. Yes. Okay. Muroere maoko. Bamkuru. Prophet. Mudzimai wenyu mati munomuda? Ndimi makamutsvaka mega. Ndijai ndakareba. Ndizvozvo. Mumuda akadaro? Ndimepo wenyu. Ndizvozvo ke. My name? Prophet. I'm very disappointed in you. Uri kuti mama vakafa nekudonha. Uri kutyira sisi wako kuti vanongotadza kumuka. Isi tangoti vafenda because of what she saw. Sisi venyu vari kuchema kuti mimi muva urorwe, ndo vari kutraya kuti zviite, ukava introduce wati mukomana nzani? Weli. Chiri kunyanya kundidisappointa mese muri 2. Inyaya yekuti muri kuzviita matsuro magenga. Your sister saw everything. Yes. And she could not stand it. Pese pamunonyepedzera kuti muri kufarira kuona bhora late uchisara nabamukuru zvese wazviona? Vazviona kuti nhumbu yauinayo ine 6 months ndeye pasofa nemurume wavo uyu. Iwewe ndiwo wakahaya Weli kuti aite unge mukomana weAva. But listen to this. Wanga uchizviziva here kuti Weli akasvitsa shoko kuna mainini wako? Ndasingazivi asi ndakamboona nhamba dzake mufoni mamainini handamboisa musoro. In fact haana kusvitsa shoko chete, akutodyawo mainini. Uchibva panapa iwewe, handi mama agara pamwe chete? Hongu. Ndoda kuti utsvage cheya yako ugare muservice ndipedze service uripo, zvimwe ungatendeuke. Iwewe uchibva panapa iwewe, enda kwakarara mukadzi wako kwaAnofenda uko. Basa rako nderekunyengetedza. Izvozvo. Kana amuka. Izvozvo Prophet. Iwewe uchabva panapa tapedza service ibva nanga kumushande ndikukuona pamba pasisi. Kana waenda kumusha because wabetraya mwana wamai vako, kana waenda kumusha wazosununguka wozotsvaga vanhu vachazokubatsira kukumbira ruregerero. Pamwe kana waane mwana angazongokuregererawo. Uri kuzvinzwa here ndikutaura? Hongu. Mukuzvinzwa here ndikutaura? Ndazinzwa Prophet. Weli akakuti chiweni? Akati ndokuda. Ada usimbisa umwana? Hakuna chivi chinofugidzwa mwanangu. Ndazviona Prophet. Ndounonyengetedza mukadzi wako, mudzokere kumba munogara zvakanaka. Thank you Prophet. Because zvaona even kana neniwo ndaitofenda.